Church of Apostle Africa, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Hatfield, Harare. Tinokukoka muzita ra Jesu wakati mamranda wake Enespo Mwaja we Africa. Pamazuva ano okupadzisira kuzorodza vose vanotenda kugumano. Remanikale North Province, kuchikomba gumano. Pasagamba Secondary School, richatanga musi wechishanu 11 June 2021, kusvika musi wesvondo 13 June 2021, uye mauro emugovera tichave nesewe Pungwe. Tine mufaro mukuru kukuzivisai kuti pagumano iri tichanga tina Bishop Ngoni Edward Mwazha, Bishop El Mukumba, vafundisi pamwe chete nevaprofita vanorwara vanoporeswa muzita raJesu nokutenda. Mark 16 verse 15 kuti munzwe zvizere. Batai Bishop Mukumba pa 077 233 1842. Provincial Chairman Reverend Gweru pa 077 3519634. Provincial Secretary Reverend Dumbura pa 0773 519634.